Terere baba atino. Ndichazokorora neunyanzvi hwemabatiro andakaita kubva kuvakuru vedu vachitaura. Vakatandarana nababa Simeoni, ana baba Edric, ana baba Ringson. Wazwa ndiri kutaura aya ndo andakanzwa vachitaura. Kumakore 1931 ipapo tinoti ndo pakatangira basa redu rekunamata muimba yevanhu vatema. Seri kwekuti Johane usati watumwa panyika pano, mhere yaAbrahama ndo yakasundaidza Johane kuzotumwa panyika. Muteuro unonzi potiriva wakanamatwa naAbrahama uchiri mupenyu, Jesu kumiri usati wafungidzirwa kuzozvarwa. Zvakasaka kuti apiwe chitenderano pakati pake naMwari Baba kuti uchanamatwa namarudzi uchaitwa baba wose vachashumira zita rake Mwari. Zvakasaka kuti kana naye Johane paakauya pasi pano, wakasvika uchiimba kuti kudzai Abrahama wakabara Isaka. Muimba ino yevanhu vatema 1911, Johane usati watumwa panyika pano, murume unodzipemhiwa kwane vanjuku wakanga wapambwa nengoni dzaAbrahama asuunyerere. Zvakati Johane paakatumwa kumakore 1931, uyu wetinoti Johane ndiwo wetinoti shoniwa masedza, mwana wekwagandanzara. Achioneka vabari vake ari kunzvimbo yekwaRisapi, mazwi mashoma chete akataura ndeyekuti ndine harawanatu dzine miri yevana vacheche, harawanatu dzemudenga dzisinganyepe, dzandivimbisa kunditakura dzichienda neni, asi kana dzichinge dzaenda neni dzichazondidzora. Hachiti musanetseka kunditsvaka kana ndichinge ndaenda, nekuti dhati dzichadzoka neni. Ndo mazwi oga akaoneka achibva pakati pemusha wake, hachipfuura nenotonuka achienda kwakanga kuna sekuru vake. Vanoti Johane ndiye aita basa rekusona shangu. Ndakanzwa kuti Jack Suspense, sekuru vaJohane, ndiye aita basa rekusona shangu ari kunoto. Ivava ndo akasvika achibvunza achiti, sekuru, ndine musha wandiri kunzi ndiende unonzwikwa nevanji, mungaite ruzivo nawo here? Ivo sekuru vana vanoti vakamutaurira kuti pakati pepurazi rino retiri rino kune murume unonzi Sandema Jome, unopfuura nekunzvimbo yeuri kutaura iwo unobatana naye pazoro romugwenda. Zuro rakakwana vakafamba pamwe chete nababa Johane vachinanga kumusha wane vanji. Vakati vasvika mundorokwa nevanji, hakasvika vana vari mubani vachifudza mombe kana kuti mbudzi. Ana baba Edric ndovanzwa kuti ndo pavakanga varipo. Ipapo Johane wakasvika vachizorora uri mubani. Murume uyo wakapfuurira mberi nerwendo rwake. Zuva rakasvika baba Johane pakati pemana iri, kune murume unonzi Andiriya, vanoti mukoma wana Edric, vanga atumwa kuzokoka mutambo weJerusarema wemasvikiro waitwa pasi TIGERE. Iye unonzi kufamba kwake zvaakapfuura mudyo nebaba Johane akanga akatasva pasi, vakavhungwa nekupenya kwake baba Johane wakaputsikira pasi wakachema nengoni. Zvakasaka kuti vakamunzwa achiridza mera achichema, vakati mhanyira kumisha yavo vachinoti murume uyo arohwa. Vakasvika vachiti kune murume ari kuganwa ukarova Andiriya, kutaura kuna Andiriya ari kuchema. Zvakasaka kuti neukama hwavo vose vaite zvokumhanyira vachinanga kwakanga kwanzi kwarohwa murume uyu. Hama imwe chete akasvika akatanga kurova zvitsira zviviri kumusana kwababa Johane, akaputsikira pasi wakachema nengoni. Zvakati vose vanoteera vakanga vakabata zvombo zvekurwisa, hakuna mumwe chete akakwanisa kutaka baba Johane. Vaichema vachirira nendimi. Zvakasaka kuti ivo vose vajekerwe kuti murume akanga asina munhu waakanga arova, asi akanga ane shiripiti neshwira guru raitika paari. Sekuti Johane akanga ari mubva kure, akanga ari mutorwa pakati pavo, vanokwanisa kumutambira kumuisa pakati pemusha wavo. Vakati mirai tinobvunza svikiro redu guru rinotichengetedza matangira raitaura kumunhukadzi. Toda kubvisa mazwi ekuti Johane akapinda mubira achisa muchinjiko pasi pesvikari vanhu vasingadhakwe, idzidzo inhema. Vanonzi vakaenda kuna matangira, vakasvika vachiti, tine murume wataona kugan'a uku, tinganomutora here tiuye naye pamberi penyu nemiwo mumuoni? Unonzi mutangira akaramba akati, kwete, zvendinotarisa murume ari kwaariko kumasango anotiita kumutarisa anobuda musodzi.
Asi chendingakuudze ndechekuti makomborero makuru vanokwane vanchimaropafadzwa. Hende munoteera murume nekuti unoziya kunorongedzwa mweya yenyu. Paye zvemunouchira muchiti musvitse kuna musikavani, iye chaiko chaiko ndokwaabva, endai munomuteera. Kupiwa kwakaita vanhu kuna Johane naye matangira omene havana kubvira waonana uso neusu. Zvakateera vanhu ava vakasvika vachiteera kwakanga kuna baba Johane, akavaudza kuti mutambo wangu mukuru unotambirwa kurenje nteerei. Akasvika pakati perenje akaita mufananikiso wekufa, zvakashamisa vana vekwane vanji. Vakati vabatwa nepfungwa dzekuti vatiza vachidzokera mumana yavo sekuti baba Johane akanga ari mutorwa pakati pedunhu iri. Vakanzwawo sana ichimbwa nemiti nemashizha. Zvaitetsenurawo sana zvakasaka kuti vajekerwa kuti murume anga asina kufa vakadzokonoka. Zvakasvika ipapo vanhu vanonzi vakabatwa nengoni vose vakatiriridza. Vaenda vachinokotama nekuti pemhiwa akanga akukopa mutambo winaye akanga aripo. Unonzi kusanganisira naye baba Johane akaenda pakanga pana pemhiwa achiti ndini Johane ndatumwa. Nevose vakabatwa nengoni ipapo vaenda vachinopfugama pamberi paiye pemhiwa akanga abatwa nengirosi yaAbhurahama akarekare Johane usati wadzika. Waidoma mazita engirosi dzainge dzavashanyira, vamwe vaitarana ndiri ana Gerebhina naJoshua. Vakanga vachisvika vachipfugama pamberi pake murume unonzi pemhiwa. Vakanga vapa zita remadunhurirwa achiti kafa utova, nekuda kwetsika yaaipota achiita sezvaiitwa nababa Johane zvokufa achimuka. Iye ndiye aita akapinda pakati pemapira avo nemudzimu yavo yaisabuda. Kwete vanhu vanotorodzera vachisanganisa pakati papemhiwa nashonhiwa. Aita tsika yekupinda pakati pemapira avo nemudzimu yavo isingabude ndipemhiwa. Baba Johane havana kubvira wapinda mbira. Zvadaro vanhu vatiriridza nengoni kudaro vachidoma-doma mazita engirosi dzainge dzavashanyira. Kuseri kwachona ikoko vanhu vabengenuka ngoni dzichinge dzatanamuka pavari. Kuimba kwekutanga munyika yevanhu vatema kwakaimbwa nababa Johane ngaafare piyo. Ikoko ndokuimba kwababa Johane kwekutanga muimba yevanhu vatema achiisa kudenga achiti zvamandituma pasi pano izwi renyu ratambirika. Saka niwakaimba ngaafare piyo uchiisa nyaya yacho kumakore. Ipapo poshi ndo pakatangira nyaya yacho nekunamata baba Johane uchiti unovaka gomo muganga munyika ino yekwane vanji. Wachiti ndinovaka gomo muganga ichionekwa neAfrica yenyu yese ino. Hachitsanangura mhando yematumirwa akanga achitwa ataura kuti ndandabva kudenga guru rematare uku. Ndasiya muposi unobatanidza denga nenyika ino watinginjika sechiuno chezingizi. Waiti mwaka mupfupi wasarirwa vatema wekuti vanamati saka dzora renyini. Waisa tsika yaakanga audzwa naye naMaverse kuti asvika achiiswa pakati penyika yavanhu vatema. Zvakasaka kuti amise vakanga varoora, akamisa vakanga vasati varoora, achiti vakanga varoora nemukadzi mumwe chete ngaagara akadaro, asati aroora ngaamire, ani vaviri ngaasati apudze ngaagara navo akadaro, achida kutanga aisa tsika ikaroorerano kevatendi. Mazuva baba Johane akati mwana atengeswe. Akati ropa ritengeswe izvozvo kuzvitadza kana kuzvibvuma, asi ndodzororo yemazuva andakanzwa vachindiudzawo. Vakati baba Johane akavataurira kuti musatore zvitupa zvavo. Akavaudza kuti musaende kuzvikoro zvavo. Achidzivisa Kesara achiti anokushayisai nguva yekunamata. Achiti masoja namapurisa mirai kubata pamusoro. Izwi iri ringatengeswe risati rapambira kuvanhu. Izvozvo ndozvandakanzwa kuti zvakasvika zvichitaurwa nababa Johane. Kuseri kwekuti nhau iyi akandwa nababa Johane yatambirika mukati menyika yavanhu vatema. Unonzi wakaitawo chipiri uchitsina nyaya yababa Johane ndiye Mose. Wakati zvataurwa naJohane zvidi. Uchiimba uchiti aro John Master uchiona Johane samambo. Wakati mazuva ataurwa naJohane ndiye chokwadi. Nekuti pazvotaurwa kuparliament huru yematare ninionanga ndiriko. Saka waitsina uchiti unoshandura mazuva aya ataurwa nababa Johane unotanga washandura mwana mukomana aite musikana. Kana uchinge wamushandira mwana mukomana aite musikana, hani kudze kuti aroorwe. Kana achinge aroorwa uita vana moziya kuti ndiye dhamureta patsvake mupfugame munamate. Waingoedza chete kutsindira kuti mazuva aya azomofa akaita mushando. Unonzi ndo wakapika uchipisa bhaibheri muchoto uchiti hamuna chenyu imomu.
zvemunonzwa dzakanzi tsamba kuvaroma navaGaratia, iwavo tsamba yenyu ndiyo yave yakatakurwa nababa Johane. Saka vaitaura kuti tairai mazwi ataurwa nababa Johane nekuti ndiwo ugano kuitai kuti muende kudenga. Johane wakauya uchitaura kuti pfungaidzwa idyiwe nevatendi. Uchitaura kavigirwe kwevatenda achiti izvi zviri mutsananguro. Saka tiri kuti kuzvarwa kwemutende zviri mutsananguro. Kudya kwemutende, magariro emutende zvose zvakaiswa mutsananguro nababa Johane. Nekufa kwemutende kwakaiswa mutsananguro nababa Johane, vakasiya vapedza zvose. Saka tiri kuti nyaya yababa Johane hauna kuita mwaka muzhinji. Hauna kutangara nevanhu vekwane vanjike mwaka wakakurisa bodo. Haitaura kuti ndiri kutumwa kuti ndivake nyika ino kumakore 15, asi pamusha wane vanji anonzi akaita gore rimwe chete nekuma 8 months. Iwo anonzi akatandira muzanda achibuda pakati penyika ino. Ndisingasweri kutaura zvese zvaakazoita zvinanhara zvekuchera makomba osana echiriridza, ikoko kungatova kunonoka. Asi ndiri kuti izwi rinoti baba Johane hatisi atsanangura mutumbi wake achiti kana nchinge ndaendoko ndingazorumurwa mutsika yandakusiyai muri. Asi imi garai muri pachidzidzo chandakusiyai nekuti ndo zvandatumwa nazvo naMaverse. Unonzi vaimba vaneira vanoenda mazururandi. Pakati pemwaka wose uyu Johane ari pakati penyika ino. Mose akanga achitaura pana muropa ramudyiwa. Asi panguva yekutaramuka kwaJohanne Emmanuel ndiye akanga akutaura pana mudyiwa. Panguva iyoyo Mikiri ndiye akanga atauriswa naye Mose, nekuti mutando akanga achirongotauriswa naye Ija. Moko mai akanga achitauriswa naAroni. Tiki ndiye ainzwa Gabriel. Yepo munonzwa kuti Ezra vanenge vachimba vakasienzera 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 vachitiita vana vakasienzera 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 vachitiita vana. Yewapo ndo pakatangira mutambo mukuru pachiimbwa naGabriel nemambo. Achiti ndinokukokai kumisi mitatu, ndinokukokai kumisi yemuridzi. Uyai muchungudzane nemukwasha wedenga unoshandira denga, unopfupa masimba mumuri. Iwo yakanga ichiidzwa mbindi ichishedza. Misi mitatu ye, misi mitatu ye, misi mitatu ye, iri kushedza. Misi mitatu ye, misi mitatu ye, misi mitatu ye, iri kushedza. Totaura vanhu vachikokerwa kuti uyai pana Nyatsime. Muchungudzane nemuyero wake mabvazo apfupe masimba mumuri. Hene Emmanuel anaerichana naye Mose vachikoka kumutambo mukuru naGabriel. Vanonzi pakati penguva mumwe chete iyoyo vachikoka kumutambo wakanga achiratidzwa kuangwa uko. Vachiti tinoona kune zuva mwedzi nenyenyedzi kune hangaiwa nemhute chena. Emmanuel achiti takanonamata ikoko ndichadzoka ndine masimba nevakafa ndichadzoka ndichimutsa. Mose waitaura zvimwe chete ndichadzoka ndine masimba nehurumende iri kutonga ndodzoka ndichibvisa. Vose vairatidzwa vaizviona vachidzoka vakazara nemasimba edenga. Ipapo ndopeti kuti vakasiya nzira vachiti wana nekuti vakanga vachirangarira masimba emberi. Asi Gabriel akanga achivakuka achiti uyai mugare padondo muite mazuva ekunamata mupindurwa minduro naiye baba. Saka tiri kuti pamazuva akasvika achiita mazuva matatu. Vakati Gabriel achivaudza kana tichinge tisina chetinaona tinovirika. Vakaita mazuva matatu akapendera vakawedzerwa mamwe mazuva matatu. Vakawedzerwa mamwe mazuva matatu achiita matanhatu havana chavakaona. Zvakafaka kuti vatanga kuisa rushusho. Vakatanga kuisa zvipomerwa zvekuda kupokana basa iri nekuti vakanga vanonokerwa nemazuva avo vakanga vachiratidzwa masimba avo ava maari. Vakatanga kupokana vachiti zvimubva kure. Izvi unoda kuti garisa pano padonda wadi kuti time nyope. Vakatanga kuisa zvikonzero uchipokana. Panguva imwe chete vari pakati pekupokana rinonzi zhingeni remota rakabva Maverse vachiratidzwa. Chakasvika chichipinda mumurakwani. Zvakasaka Abhurahama utumwa Emmanuel uchiti enda unobvunza kuti chapinda mumurakwani muchii upinde wemhinduro. Emmanuel unonzi wakapokana uchizviti ndiri mwanakomana waMwari ini. Zvakatanga rini kwaAbhurahama kutuma ini. Vakatuma Mose wakapokana zvimwe chete vakazvitoredzera nezvinotaurwa nemabhaibheri. Vakati yezvo ndakamorwa gungwa rakatsemuka naenda yambutsa vana veMaisraeri. Zvakatanga rini utumwa nevaAbhurahama. Unonzi wakapokana kuseri kwachona vose Erija vakapokana. Ipapo akatuma maoko mai aitauriswa naAroni. Akati enda unonamata upiwe mhinduro kuti chii.
akasvika achinamata akadzoka achiti haana chaona. Akanzi enda unonamata upiwe mhinduro. Akasvika achinamata akati ndaona murume. Achidzoka akati ndaona murume anga akabereka nhava matsanga. Yanga ine munondo nemuseva asanga achitivora achipinda mudenga. Abhurahama wakati yera. Achiti wangu ini mwena ndachera kare. Hamene vasina kuchera vavo pekuhanda. Vanonzi vanhu vakakotoka vachisiya Gabriel uri padondo uchishedzera misi yake. Vanonzi vakataka rwendo rwavo vachidzokera pakati pemanara avo kuti vanotanga mutambo wavo vakanga vachifunga vachiti tinoenda kuna Angwa tinotora masimba. Vanonzi vari munzira kudaro vakasangana naInoki. Iye aitaura pana chikandamini. Akavaimbira kudzai Gabrieri, kudzai Gabrieri mutungamiri wengirozi. Kudzai Gabrieri, kudzai Gabrieri mutungamiri wengirozi. Haivataurira Gabrieri ndiye mutungamiri wengirozi dzenyu dzose idzi. Hachiti hakuna anoti ere tika panyika pano usina kutungamirwa nemwenje mukuru wake Gabriel. Izvozvo zvavakanga vaita vakanga vatamiwa nemwenje. Zvakasara vachienderera mberi. Vakati vava vanosvika kwaNevanji vakasangana namai Agnes aitauriswa naIsaka. Akavaudza kuti varume ezvi kumunoenda uko muchabudikira nekuhoka. Muchadzoka mazvikomba zvevasikana. Kwemunodzoka nako uko hamuna chemunobuda nacho. Muri hari dzemaunzo imi dzisina kutsva. Makaisirwa mvura makadai munoshushuruka imi. Munonyunguduka nekuti hamuna kutsva. Ndezvaakanga achivaudza izvozvo. Achiti mandisiya kwamasiya baba vangu Abrahama, mandisiya kuduto. Ndini masimba, ndini gwara renyu rekupona. Kwemunoenda hamuna chemunobuda nacho. Vanonzi havana kuzvinzwa vakaramba vachienderera mberi. Vakasvika vakagadzira rwendo kuti vabude vakaenda. Vakati vachifamba rwendo rwavo rwekutanga. Vakati vachisvika mahuomo vakabatwa vakadzorerwa kumisha yavo nekuti kunamata kwaisungisa. Vakakakazve rwendo rwepiri vakabatirwa muguruomo ichiri kunzi Spuriro nguva yacho. Vakadzorerwa zvakare. Vakazviona kuti pakati pemwaka uyu kuti varamba vachipinda nepapo pakanga pachinetsa. Vakati vapoterere zvekuenda nechiwe shoko wozonodedza dhari wenu wodzika woenda dandi woita kwakanga vachienda. Zvino vakati vasvika muchiwe shomo vasati vayambuka mwenje Mozisi wakapetwa gumbo nengirosi. Wapetwa gumbo nengirosi wakatotadza kufamba. Zvekuti vakatosaka kuti vamutemberedzane pabanda. Vachiti hande tinomiga mugomomo kana achingonzwa zviri nani unotiteera Ramanwera vachidaro. Yavo unonzi vakasvika vakamutembedzana vakamisa pabanda vakasvika vachimuisa pamusoro pegomo. Vakati izve kana achinge anzwa zviri nani iwe unozotiteera. Vakati vafamba chinambwe zvishoma Mozisi vakabatwa nengoni vakashedzera nezwi guru rakaita maungira gomo rose. Achiti mapurisa batai vana vamusunge. Batai mapostora akapfeka zvichena sungai. Vakazviona kuti hakuna mberi kwaaisvika. Vadaro vakadzokonoka. Vakasvika pakanga pane Mozisi. Vakapinda basa Mozisi uchitema masanzu uchifushira Emanueri. Zvakasaka Emanueri kuti Mozisi ndazvinzwa. Akanga achidziviswa nengoni kuti hakuna kwaunoenda iwe. Kwakanga achienda kwanga kushinzi kwarasika. Ndezvakanga zvitaura izwi redu reumambo zvino. Kuseri kwachona zvichinge zvadaro. Tiri kuti kumwaka mumwe chete iwowo. Vakasara vachitandarana tiki pamusha waNevanji. Vakanga vamunyima zvokudya. Vakanga vasamupe zvokudya. Vakanga vatiterera nenzara. Zvakasaka kuti upomoke ubva pamusha waNevanji woenda zvake vachidzokera kwake kwaakanga abva. Izvozvo zvakasaka kuti vakatamwa nemwenje. Vakagara vachirarama zvavo. Izvozvo zvakasaka kuti pakadzoka Sebhastini uchibva wenera. Vakasvika uchipambwa nengoni dzake Gabrieri. Uchitiwe Sebhastini nditakure unondisiya muchidabwe zvinge ndingabepure. Aitaura nzvimbo yedomboshava achiti nditakure ndiri patsvimbo apo. Kana uchingowa unosvika munzvimbo yedomboshava unosvika uchitura tsvimbo pano. Kana uchingowa zobudabukirwa munzvimbo yedomboshava unouya iwe Sebhastini uzonzwa mazuva angu aya. Ndongirosi zvayakataura pana yeSebhastini wakatakura tsvimbo. Nguva imwe chete wakatakura tsvimbo uchienda kunzvimbo yedomboshava wakasiya mudzimai wake wakazitakura nepamuviri. Wakatakura tsvimbo yose zvaakanga audzwa nengirosi paari akasvika achiisiya mudomboshava. Achivaudza kana ichinge yabuda bukirwa yako kai Sebhastini anzwe mazuva aya.
vakanodzokonoka kuno vakasvika mudzimai wakakanga abatsirwa mushowani vanjumu akasvika achivamupa zita rekuti Mwaritaya izwiri achitaurira vanaimani vanji kudaro. Unonzi vakati tandarai zvishoma vagara pakabuda bukirwa nzvimbo yedombo shava panapa urosi ngoni dzagabhureni dzichidzika achidoma nendima achiti weizi Isaka achiti ndiri mushonga mufemi yaIsaka. Isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona achiti dombo shava ndakuisa muwaya iwe hakusisina kuchaenda wakakokona naManueri kumativi mana saende tangu wabvunza inini Gabhureni ndikuisire mboni ikoko nditanga ndabvunza kuti kune mwenjere nditanga ndabvunza kuti kuna Isaka here nekuti waiti Isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona saka kana uchingowa koko iwe kumativi mana usaende nekuti zviri kuitwa naEmanueri ava varasika ndozvakauya chitaura ngirozi mushe wadombo shava. Kana zvichinge zvadaro ndikuti kumwaka mumwe chete iwowo vakanga vari vana Emanueri vari pamusoro pegomo paye vadzokonoka mushure mekunge Mose watanga kutema masanzu echisosera Emanueri vanonzi vagara pamusoro pegomo iroro nhatu kunze kwada unochendawo kunonzi kwakauya nyeredzi yakabva mabvesi wako yakasvika yakaputsikira pamusoro pegomo yakavhenekera gomo rese rakaita chaedza. Zvakasaka kuti varume vaenda vachinoisa mufananikiso wedombo vachiti yezvi kana kuchinge kwachena tichafuma tichienda paputsikira nyenyedzi. Vakasvika vachiisa mufananikiso wedombo kwachena vakaendapo vose. Vakasvika ipapo Mose vakatangisa basa vakati ndapiwa basa rekuita naJakobo mambo kwanzi ndivake nyaya yake pano ichazoya uchipatsanura zvainoreva. Ndezvakanga zvabatirwa ngoni naMose vakanga vachiti vachirangana vachiimba maimbira yetakaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira takaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira. Ndozvavakanga vachiimba izvozvo. Kwainzi kwaiprofitwa matombo akanga achiprofitwa chinziri ravamuguna munhuiri matombo oga matsvene ndo aivakiswa chivaka ichocho. Vachinge vapedza kuvaka chivakwa ichocho vanonzi vari pamusoro pegomo zuva iroro seri kwachona ikoko kunonzi kune kuimba kwakaimbwa naEmanueri wakaimba Emanueri chiti haiti dhemu hai sei haiti aikotuna nguo yake achipisa muchoto vangu vachikotuna nguo vachipisa muchoto. Vanonzi ipapo apo vakanga vachiimba nguo chena ichioneka pakati penyika yevanhu vatema kwanga kutooneka nguo chena ikoko inonzi yakatoonekeswa nemweya wetsino kuimba chete kwaaita haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia. Zvaiimbwa naEmanueri kudaro wose aidaira maimbire iwayo waibatwa nemweya wemubvisa nguo chena achipisa muchoto. Zvakasaka kuti vakati vadzika vaenda kumisha yavo vakaenderera mberi vanonzi vakabika mabiko vakabika mabiko vanhu vanotonzi vakanwa doro ndokuraradza havatonwa doro vakatoraradza kudaro. Vanonzi Emanueri waicheka chipenga chenyama uchikubvunza zita rako nemutupo waiteketa uchiti ezvizvi tiri kudzorera vanhu ava maoko ake kana uchinge uri mhofu naiva mhofu mwana wedu tinomudzorera maoko enyu kana achinge asazofa azozoti akafa ari maoko aEmanueri akanga achiti ari kugesa maoko achidzorera vanhu mumadzinza avo. Ndezvakanga zvichiitwa naEmanueri izvozvo. Zvine mufananikiso wakapfekedzwa makanda avo achiti den bye remunoti den bye riya vanhu vachipfekedzwa makanda vachinzi ezvi musazobatana musoro imi musazowedzera uwandu hwenyu hwemunhayo mwana wenyu imimi ndiye achandamata musangano iro. Vakazosara vachizviti kwaManueri ndizvozvo nyaya yachona. Sei kuchinge kwadaro vanhu vapedza kuita mutambo yavo kudaro vanonzi vatigarei kwenguva Erija wakasiya wanyora muchinjiko musha wane vanjimu achitsanangura nyaya iyi ndaikundika wakanga uchibuda uchienda Zambia wakasiya wanyora muchinjiko munyika yane vanje achiti kana Jakobo achinge auya dare rake unorichambira pano uchibva wabuda zvake uchitambira musana. Zvakasaka kuti Jakobo zvaakabatwa nengoni Edison chekururama akanga achishanda kuPrince Edward akatasva bhasikoro kubva ikoko akauya achishovha akananga pamusoro pegomo akasvika achibvunza varume vavaka chivakwa ichi vaendepi. Akasvika achipindirwa kunzi varume vakavaka chivakwa ichi vakaenda kumisha yavo akanovateera ikoko. Achinge ateera ikoko asvika achikonya pamuchinjiko wakanga wanyorwa naErija uyo achitaura kuti ndini Jakobo I'm true smabi uchiunga marara uchitora tsvimbo yeEmanueri uchitora tsvimbo yeMose uchiunga marara uchisunganidza uchibva wazvigarira uchiti mabasa enyu asungwa kudenga
zvitadzo zvinomwe zvanzi zvimire papfumbamwe izwira baba vangu radare mabvazuva. Saka kuvezwa kwetsvimbo, kubayiwa kwehangaiwa, kubatwa kwemachira matsvuku, hwai zvose zvanzi zvimire matare, hakusisina uchadzikirwa nekukongerwa nengirozi pasi pano. Ndozvakauya achitaura Jakobo izvozvo. Kana achinge adaro, vapedza kutarira mazwi aya unonzi Emanueri wakapokana mazwi aJakobo, vakamuita chisimabvi chekumarara. Zvakasaka Jakobo uimbe chete uchiti hari hari mariubha semabhiza ari pamujaho tinosangana kunokonwa. Akanga achiimbira Emanueri kudaro. Izvozvo chete kuimbwa kwazvo ikoko. Jakobo akaemba uchirapanura nyaya yacho naEmanueri. Ndiye akaimba kuti zita rinonzi Jesu rinondishamisa. Vanozvinzwa zvichiimbwa vanofungidzira zvakaimbwa newekurumbidzana Jakobo. Akati zita rinonzi Jesu rinondishamisa ye, rinondishamisa ye, inini yakope. Akanga achitaura kuti kudii? Akanga achiti zita rinonzi Jesu rinondishamisa pasi pano. Achiprofita kudzika kwengoni dzinonzi Emanueri munyika yevanhu vatema, achiti kwete kudzika kwakaita Emanueri zvinoreva kuti Mwari ari munesu. Pache zvake Emanueri uchidzika wakaimba uchiti zvandakadzika ndichimire negungwa richimire. Waitaura kuti basa rinonzi Emanueri pasi pano handisati ndatanga kuriita ndichiri Emanueri kutaura. Saka wakanga uchishamiswa uchiti zvoumhanyira Emanueri zvaazvimberi. Jakobo akanga achidaro achiti ndinoshamisa kunzwa zita rinonzi Emanueri richidomwa richigere. Achiti ndiye ngirosi yekupedzisira kuseri kwevamwe vose achinge adzika, achitsanangura ndiye Mesaya andakanzi ndiye anouya kuzopeta basa pasi pano. Seri kwekuti vatendi vese vachinge vanamata, kudzika kwake chete zvinongoreva kuti Mwari ari munesu. Basa rinonzi Emanueri rakanga risati ratanga kuitwa, saka aita amhanyira zvemberi. Saka akati zita iri rinondishamisa kurinzwa richidomwa richigere pasi pano. Vanhu vachiri kungotadza, vanhu vasati vaombekwa nekutaura ava. Saka zita rinonzi Emanueri randishamisa kurinzwa richidomwa. Ndo maimbirwa azvo akaitwa naJakobo. Unonzi Emanueri wakada kuramba uchipokana pokana. Ndiye anonzi akaimbirwa achiti hari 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 my wilba, hari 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 my wilba, semachi akafura hakuda kuenda kunowiniswa. Haitaura kuti kana uchizviti ndiwe Emanueri idienderera mberi nezvaunoita. Seri kwachona ikoko ndichakona. Akanga achitaura nyaya iyo achiti zvamamhanyira zvaazvemberi izvi, zita rinonzi Emanueri richigere kudomwa pasi pano, hachauya Mesaya kuzopeta basa. Emanueri ndiwo wokupedzisira. Seri kwengirozi dzose dzinge dzati tika pasi pano dzapedza kurapanura basa, Emanueri unouya kuzoita mupeteri webasa. Saka kunyange vaprofiti zvemunowanzwa achiratidzwa Emanueri, vanomuratidzwa ari mwana mucheche. Unonzwa achiti ndaratidzwe mwana mucheche, vachipatsanurwa kuti ndiye Emanueri mambo akazvivanzarika. Zvinoreva kuti basa rinonzi Emanueri asati ratumbuka, hamusati mamunzwa unobatwa nemweya wechiedza achiti ndaratidzwe Emanueri wachimuona riri jaya rine ndebvu guru. Asi vanomuratidzwa ari mwana mucheche, zvinoratidza kuti basa rake pasi pano richiri ridiki, richiri ndumurwa pasi pano. Emanueri usati wauya nebasa rekupedzisira, ndiye wakanzi Mesaya uchauya kuzopeta basa pasi pano. Saka nivaroti varatidzwa achimuratidzwa achiri mucheche. Naiyewo mena achizvipupura akati zvandadzika ndichimire negungwa richimire. Saka Jehovha akanga achirefura achidaro kuna Emanueri. Vanonzi vakaramba vachimupokana. Kuseri kwazvo zvichinge zvadaro, unonzi Pemiwa pana Abhurahama ndiye akati kuna Jakobo, iwe Jakobo chidzokera kumusha kwako, enda unogara, nekuti ava vakupokana naEmanueri ava. Akanga achiudzwa kudaro naPemiwa. Unonzi ndokubuda kukaita Jakobo achienda kwaMureho. Izvi zvaka ndokutovaka kwaguta reMureho ikoko. Aitaura kuti musha uno musha wekutaura. Jakobo achidzidzisa vanhu zvaakanga atumwa nengirosi. Achiudzwa kuti machira matsvuku aya kuvezwa kwetsvimbo zvanzi zvasungwa matare. Vanhu vakatandara nemazwi ekutaura aJakobo mambo. Ndokuvakwa chete kwakaita kutwara Mureho. Ikoko ndochiti tsananguro dzinonzi Mureho idzodzo. Kana chinge tatopedza, kana chitaura tsananguro dzadomboshava, domboshava ichivakwa nengirosi yakanzi yezvi ndakuisa muvaya. Kana chinge ndakuisa iwe muwaya domboshava iwe usatiere kuenda ana Manueri uku. Hemwakani iwowo wachinzi ndakuisa muwaya iwe, nekuti ana Manueri kwavaenda varasika. Kana tichitaura kuti nevanje tinotaura baba Johane, zviko zvakasiyana zvataurwa nababa Johane. Akanga achitaura ndimi inodhura, akanga achitaura ndimi isingagoneki, yetisingakwanise kuteeresa kunyange nanhasi madzibaba. Izvi makati vana venyu vasaenda kuchikoro zvinotiremera. Akati musatore zvitupa zvavo zvinorema, asi ndo zvaakanga achitaura zvazvo. Pamwaka wasemanzwira andakaita ini ndiri kungobhedhenura sezvo ndakanzwa zvichitaurwa. Saka kuseri kwachona zvichinge zvadaro,
unonzi kuseri kwekuti vagara Emmanuel unonzi ndoko wakatanga kuita basa remaJorodhani. Wakatanga kuita Jorodhani rake rekutanga kunonzi kuzvirungurira uko. Wakaita Jorodhani rake repiri kwaBushu, akaita Jorodhani rake retatu kugombe Jempia. Panguva yese aibhabhatidza vana achijorodha vanhu vana ivo vaiparara zvakasaka kuti vaperedhiswa semubvunzo. Vakati seiko nhai baba pumunoisa basa renyimire munoti naku vana vedu pano vanoparara. Iwo mubvunzo chete kuiswa kwako wakaitwa nevaperedhisi Emmanuel wakati yai yenyu mubvunzo wenyu uyu ndinoturika mhinduro yenyu kuseri kwemwedzi mitatu muchazoiona mhinduro yenyu ichidzika pasi pano. Iwe chete kutongofa kwaita vana iko akayeuka tsananguro dzaakanga audzwa naJakobo mama zvakasaka kuti aimbe achiti Yakope mukoni Yakope mukoni Yakope mukoni Yakope mukoni. Hakanga achiimba kudare Emmanuel warangarira uchitsanangura mhinduro yenyu yezvii ndinoiturika mabvedzo akuseri kwemwedzi mitatu munoona mhinduro yenyu ichiuya. Hakanonamata nevanhu kuEskiti achivanamatisa munamato wesipepetikioso akasiya aronga vanhu mumutsara semamira atinoita rundazarwire. Iyo izvizvi ndo zvakaiswa zvichiiswa nababa Johane izvo. Vamwe vanoti vakamira ndazeye paritivi neparitivi zvakauya naEmmanuel vakamisa vanhu mumutsara kundazeye yaimiswa nababa Johane. Wakasvika uchiti zvimirai mumutsara umo waifamba nepakati pemutsara nekuti baba Johane waiti itai zvekumira makaita zvekutsika namagemenzi mirai mwedzi mitete ndonye marongero ake aita vanhu. Emmanuel ndo akaisa vanhu mumutsara achitimisa maraini achifamba nepakati pemaraini achinamata ari achiti vamwe vese muchaisa ameni ini ndoga ndichinamata. Zvaakanzwika achitaura kuti baba Abhurahama zvimuri pano pasi achiti vanhu ava kana vachinge vaparara vasazoti vakafa vari mumaoko aEmmanuel ndinovaisa mumaoko yenyu imi. Achiti ndinodzorera vanhu mumaoko enyu ava kana vachinge vazoparara vasazoti vakaparara vari mumaoko angu. Akanga achitsanangura dzakanga dzataurwa naJohane sekuti Johane akasiya vaimba kuti Abhurahima naIsaka vaburutswa pasi. Akanga achitsinha nyaya iyoyo saka akati Abhurahama zvemuri pano pasi nekuti vaidzikirwa nengirozi kare dzaivadzikira muutatu hwedenga. Akanzi matangwe mazaruro aya akanzi masvikire engirozi akapamba vanhu. Munhu anobatwa nengoni muutatu hwedenga anotanga abatwa nengoni kamwe chete kurota kuratidzwa kana kuprofita. Unodzikirwa nebasa unozodzikirwa nezita dzinoti zita rake repachitupa rinodzimurwa madzibaba unenge waunzika zuva ibaba Emmanuel kazuva ibaba Johane. Zvaitoti anzi anotarisa Johane kudenga imona asipo nokuti Johane wainzi watumirwa pasi pano. Kana waitarisa Abhurahama kudenga waimona asiko matare. Saka neEmmanuel akati Abhurahama zvemuri pano pasi akanga achimuratidzwa Abhurahama ari pano panyika achiti vanhu ava ndinovaisa mumaoko enyu ava kana vachinge vaparara vasazoti vakaparara vari mumaoko ake Emmanuel. Ndozvaakanga achitaura izvozvo. Kuseri kwatona akadzokera nevapostori vachidzokera mumanava vanonzi vakagara mwedzi mitatu yakakwana. Pakanga pasina chavakanga vaona. Vakadzokazve vachisika mubvunzo vakati nhai mhinduro yedu yapapiko mwedzi mitatu yakwana. Akavaudza endai munogara mhinduro yenyu iri kuuya. Vakasvika vakanogara kwemwaka. Vati garei naiyo Ignazio ndo paakabatwa nengoni. Achiti ndiri chipo chenyu chamakanamata paEskiti. Ndiri chipo chenyu chamakanamata paEskiti. Chipo chavakanamata paEskiti chakanamatwa naEmmanuel kubuda kwaIgnazio. Aitaura ndini Ignazio mambo izwira baba raadare kudenga. Ndaitwa mupindiri wemubvunzo wenyu taitwa mhinduro yenyu. Bvunzo wenyu unoti tafa sei ndatumwa semhinduro. Achiti ndini chipo chenyu chamakanamata paEskiti. Ngoni dzake Ignazio mambo akachitaura kuti mubvunzo uyu haukwanise kupindurika newewe Emmanuel. Achiprofita kuti zvawakapokana Abhurahama zvawakaramba papa pasi pano ropa rako rakaiswa Johane munyama. Mubvunzo uyu haukwanise kuupindura saka nevana vari kubhabhatidza vari kuparara. Izvozvo zvoga mukutaurwa kwazvo Emmanuel inonzi wakapokana Ignazio. Wakabatwa nemweya wokuzvitutumadza wakasaka uimbire Ignazio kuti nyarara mwana mudiki kudzima zita rababa. Nyarara mwana mudiki ungazonoraswa. Kuimba kwega chete kwakaitwa ikoko kuchiti nyarara mwana mudiki unodzima zita rababa iye waishitora sababa kuchiti nyarara mwana mudiki ungazonoraswa. Zvakasaka chete kuti Ignazio upinde mungoni.
wakaimba chete uchiti ndiananga nditakure ndiri pamatare tenzi tenzariruya tenzariruya. Izvozvo zvoga zvinonzi zvakaimbwa naGinatio achidaro. Zvakasaka kuti Ginatio chinge waimba kudaro Emmanuel wakabatwa nengoni dzechokwadi. Zvine mutauro wekuti saka muchiona paipe vaprofita vari mugwanza vakanzi imi vatenda harisi dzoro renyu imi rekupota muchiudzira ngoni. Vanonzwa ngoni ava muchivagariswa pasi. Ivo ngavanyatsoonana vega kungoni. Vanonzwanana dzinozivana. Iye kuimba chete kwakaitwa naGinatio kwakasaka kuti Emmanuel ubatwe nengoni dzechokwadi. Wakapupura Ginatio uchiti hari pano Ginatio, hari pano Ginatio, hari pano Ginatio, hari pano haleluya, hari pano Ginatio, hari pano Ginatio, hari pano Ginatio, hari pano haleluya. Kwega kuimba chete kwakaitwa naEmmanuel wakanga wachipupura ndiye wasiwa imba tiri mbiri yana Ginatio. Hakanga achipa vanhu kuna Ginatio achiti zvipopi zvisingarasike hwema zvichanokuratidzai kune machinda. Hakanga achivimba nazvo kudaro achipupura basa rakanga rariwa naGinatio mama. Zvino Ginatio basa rake rakanga richikudiko haiti ndine mutambo nemasvikiro, ndine mutambo nevakatumwa, ndine mutambo nemasvikiro, ndine mutambo nevakatumwa. Haisarehwa masvikiro anachami kunungana nagoronga. Haitaura masvikiro engirozi. Haimba achiti matangwe mazaruro kuna baba, matangwe mazaruro kuna baba, matangwe mazaruro kuna baba. Ndoakanga achiimba kudaro. Hachidoma kuti variko vakasarudzwa mudenga rababa vakanziva ndo matangwe mazaruro ndo andiri kuda pamutambo wandatumwa nengirosi. Ivo vanouya pano pamusoro pegomo rino, gomo rino renyota. Vanosvika vanomira rundaza pasina anovaudzira zvekuita. Mazwi ake aitaura kuti ndakasvika pane mumwe chete anenge asipo achinge apetwa kunyange nerufu pakati pematangwe emazaruro. Vakapambwa nengona vakaita zvekubatwa asina kubatirwa pamusoro. Ivo matangwe mazaruro ndoaitsvaka. Aitaura ndakasvika mumwe chete waakanzi aparara hapana angamirire basa rake pakatoiswa dombo. Waitanangura Abrahama mukuru pabasa rake, hachiti Isaka mukuru pabasa rake, hachiti Jakobo mukuru pabasa rake. Hapana ngirosi inoita basa remumwe. Hakanga achipika achitaura mazwi anodaro Gnatsi. Wachiti ndinoramba asiri hatina mata muteuro handiya kushuya sotsina nyaya imwe chete. Pakati pavo achiti tiri zvipopi zvine hwema. Vachiti pano pane tsime rekunwa. Vachiimba achiti pano pane tsime rekunwa, ichazonwa dzose ndudzi. Isu ndisu tsime rekunwa, uyai mose muzonwa. Vakanga vachiimba kudaro vachidadadada nengoni dzavakanga vachinzwa, vachipupurana zvimwe chete nezvemutambo wakanga vachiratidzwa nengirosi. Saka iyo ndo nyaya yacho namatambanudzira andiri kuita. Varume ava vakavimbiswa nengoni vachinzi pakati pavo vari vaviri makaona vachinge vapatsanurana vakusatsinirana chinhu chimwe chete pakati pavo vapokanei. Zava nemumwe chete munotevedzera pakati pavo. Rambai zvose zvavanenge vachitaura nekuna Gnatio aitaura kuti ndichanofamba pakati pematunhu ane masvikiro, ndichaenda kunotora Jakobo, ndichatotora Gabriel, ndichauya navo pano pamusoro pegomo namata pasina anovaudzira zvekuita. Ndo mazuva akanga achitaura iwayo. Vakanga vachitsinana zvimwe chete zvinandiriya achipupura achitsina nyaya yakanga ichitaurwa naGnatio mama. Zvino pakati pekufamba kwemwaka nemwaka vanonzi pakati pavo vega vasati vapokana unonzi Gnatio wakaratidzwa chiratidzo chiti ndinoona manyinya maviri ari kudzidzisa vanhu kunwa mvura patsime. Iye akagabva apupurirwa achinzi hachipatsanurwa pakati petsananguro dzakanga dzavo achinzi manyinya maviri ndinini. Hachiprofita rwendo rwavo muchaziva vanhu ava kunwa mvura. Sekuda kwetsika yenye kusawirirana nekusabatana matadza kupupurana chimwe chete. Kuva vana pakati kwavo kakanga kwapo. Vanhu vakatanga kusapupurana chimwe chete nekuti pakati pegumi nevaviri vakanga vasarudzwa naGnatio hachiti vanoda kuti vandiperekedze ndinotora vakatumwa, ndinotora masvikiro avo ekuzonamata pano. Pakati pegumi nevaviri vamwe chete vakanga ndiri ati ndinovada, ndoda kuenda navo kumarema, ndinoda kuenda navo kumacheke, ndoda kuenda navo hurungwe,
ndinofana kunonamata munamato kunzvimbo idzodzo dziri nhatu vanofana kubatwa nemweya udutu vanouya pano pamusoro pegomo onamata pasina mumwe chete anenge vaudzira zvekuita ndo mazuva akanga achitaura iwaya akanga arasika akanga achipokana nemazuva akanga amutanga kutsanangurwa naGnatsio pamwe chete pakati penyaya yavo vakanga vasisapupurira nechimwe chete saka saka kuti vakaramba vasisapupurira netsananguro dziwa pakati pavo saka misikidzwa Hezekia ati yezve Hezekia uchagara nevarume ava pakati penyaya yavo yekusaramba vachiwirirana pakati pekusapupurira nenyaya hanzi Hezekia uchagara nevarume ava uchivavachira iwe uchivabikira uchivadzoreredza kuti vanyanani basa iri rigozadziswa sezvido zvake Mwari Baba achinzi varume ava vakabatana chete uye Hezekia azoyambuke mwenje baba atinosi ndichagumira pano vanenge vakubvunzai munovaudza baba remidhio ndiye akadaro ndiri mupostori guru wedu amen.